Vice President Kosano Chiwenga's wife, Minnie Baloyi, azobuda pachena manje achitaura achikomenda pamapost anoitiwa naTemba Muliswa achiuya achidiscredita the family yaChiwenga, kutanga kuna Vice President Tevere to his wife. Ndizanapinda mashoko ari kuda panguva ino, Minnie Baloyi achikomenda pamusoro pemautterances anenge achitaurwa naTemba Muliswa pamusoro paMinnie Baloyi nefamily yake nebasa rake neupenyu hwake. Subscribe or like on the bell icon. Toenda paFacebook, we know kuti Minnie Baloyi aiwa ari active pa social media, ndi munhu ari open, munhu anoshare my experiences eupenyu hwake. Panapa tinoona kuti pane munhu anouya achireplya pane post yaMinnie Baloyi ataura achiti, but mama Minnie Baloyi uyo haazi akuendera here nemastatements ake. Auya achibvunza aiwa the vice president's wife Minnie Baloyi achireva Temba Muliswa. Tinoona kuti Minnie Baloyi anomboda achimureply achiti, Venezuela is very far from Zimbabwe. Omuda zvake achiseka achireply to that post. Panapa tinyatso kuona kunzi Minnie Baloyi ataura in riddles but ataura chokwadi. Panguva ino aya akamuti aiwa Temba Muliswa aiwa is far away from Zimbabwe, zvichireva kuti Temba Muliswa mautterances aari kutaura Minnie Baloyi haamborine nazvo, kunyange vakahukura variko kwavari havatombozivi kuti muti kune mbwa zvairi kuhukura. Vanhu vanouya vachiseka to this post, mumwe achipinda achiti kureva kuti sabhuku vari kuzasi uko. Mashoko anobuda achitaurwa nemumwe anobuda achiti ko haisi kure here nhaimi Venezuela yacho au Ask ED anotenderana nazvo kuti tiri kure nekure. Vanopinda vachinyora achiti and Iran too. Ndoma developments aripo muZimbabwe ari kunokwanisa Minnie Baloyi azouya achishowa yeposition panguva ino achimudza kuti aiwa zvotaurwa naTemba Muliswa haatomborinei nazvo, hatitombozvifungi kuti anombotaura pamusoro pei. Mina comment section medu dzafunguro enyu motudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, catch it on the bell icon.